Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello Nashi, please post for me as Haidi. Inini ndiri mudzimai ane 34 years. Ndakaroorwa ndine vana vangu 4. Marriage yandiri ndeye 3. Confession yangu yakadai, inini mukoma Nashi, I have a problem yekunyima, ndiri munhu anokara zvekurevesa, anditozivi kuti ishavi here kana kuti chii, because ndinorwadziwa nechikafu zvekusvika pakurwadziwa nevana vangu chaivo vandakazvara kuti vadye chikafu chinenge chiri mumba. Mumba mangu ndakatoisa mutemo wekuti hakuna anotendedzwa kubata poto kana chikafu kana inini ndisipo. Nditori munhu ane problem hombe zvekuti chero parufu chaipo ndikaiswa kumapoto vanhu vanofa nenzara. Dzimwe nguva ndinotomboedza kubehave zvinenge zviri normal kana ndiri pafunction, chero ndikaisirwa chikafu ndikadya ndikaguta, but kana ndisina kusvika kumapoto ndikaona kuti zveshuwa dzasukwa mwoyo wangu haugutsikani. Mostly pamafunctions ndinogona kutotambira 2 to 3 plates ndichingoti handina kudya, kuchingova kusagutsikana chete. Manje now looking at my age ndava kuona kuti ndakutochembera neunhu uhu. Mubvunzo wangu ndewekuti zvino zvandinorwadziwa nekudya kwevana vangu, ko vazukuru ndichagona kuzovachengeta here? Please help me. Ndichateerera mucomment section. Ndiyo yanga iri confession yavahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi hello Nashi, please post for me. Ndini musikana uye ndakambonyora nyaya yangu yekuti ndakadanana nemurume wemunhu ndikabva ndagadzirwa. Saka zvava kuitika ndezvekuti ndakungonwa pose pandinongoti ndiri kuda kuita bonde. Ndatsoka zvekare mukoma Nashi. Situation yangu iri kungoramba ichienderera mberi. Now ndava kuti kana ndichifamba ndinongodonedza zvinenge zvinyama, so ndava kutosemesa, kusemwa nevanhu chaiko. Ndakamboedza kuenda kumuridzi wemurume zvekare after posting my confession paya ndikanomukumbira ruregerero, but yei amai ava varamba vakashinga moyo wavo kuti vasambofa vakandiregerera. Ndakatombovabvunza kuti nai mother, munoda kuripwa nei? Ivo vakangoditi enda unouya nenyanga yenzou, unova mucherechedzo wekuti havatodi chero kuripwa kwacho. Manje inini ndava desperate because ndafamba kose ndaneta. Vanhu vose vari kungonditi muridzi wemurume ndiye ega anokwanisa kubvisa zvaakakuita. Kana ari murume wacho ndamboedza kutaura naye, but iye haatori nawo simba panyaya iyi. Mukoma Nashi, I'll keep on posting ndichikupai update kuti condition yangu inenge yava papi. Kana mukazoonawo ndati zii ndiko kunenge kuri kufa kwangu. Ndiyo nyaya yabva kune mwanasikana uya. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi hello mukoma Nashi, please hide me. Inini ndauyawo nenyaya yangu. Ndiri kugara ndichingorohwa nemurume wangu. Nyaya yangu yakatangira pakuti ndiri mukadzi ane makore 30. Ndinogara nemurume wangu tiri 2. Ndakaroorwa, asi nyaya yanetsa ndiye kuti murume wangu anohura zvisingaiti. Anotoita kunge akadyiswa kana kupfuwirwa nemagirlfriends ake. Ndaigara nemurume wangu zvakanaka ndichitomhanya manyawo semukadzi wemunhu. Zvakati zvadaro ndakazoti ndichiwacha hembe dzake ndikabva ndaona kuti muhembe make mainge muine maused condom. Panova pakandinetsa kuti ko zviri kumbofamba sei. Then manheru acho murume wangu akati adzoka kubva kubasa. Ndikabva ndamubvunza zvandainge ndaona. Zvikabva zvanzi handiti unoziva kuti kwandinoshanda macondoms anowanikwa here? Ndakazongoti hongu, nekuti murume wangu ndidoctor. Ndokubva ndabvunza kuti ko makondomu awa anotowanikwa akashanda here kudhara? Handina kuzopedza kutaura, ndainge ndatorohwa nembama. Apedza kundirova kudaro akabva aenda akanorara. Mangwana makuseni pandakamuka ndakaona kuti munhu ainge atoenda kubasa kwake kudhara. Chava kuitika ndechekuti mazuva ano kana ndikamubvunza kuti kusei manonoka kusvika pamba, iye anobva anditi ndingakurumidzireiko kuuya pamba nenhau yekuti iwewe haunaki, kana chiri chikapa hapana kana zvinozivikanwa. Mamwe mashoko anondiudza anorwadza zvisingaiti vedu we. Mumwe musi ndakangopinda mutoilet, ndaisaziva kuti iye ainge arimo mutoilet imomo. Akabva asimudza broom zvikanzi ndinokurova, ndokusaka risina nzeve.
nzeve. Dzimwe nguva kana akatsamwa anopopota iye achiti, ndinoda kukudzorera kumba kwenyu nenhau yekuti uri mukadzi asina kuperera, ungori gaba remukadzi. Vedare ndinokumbirawo kubvunza kuti awa mashoko aanondiudza ari fee here, nenhau yekuti dzimwe nguva kana ava kuda nezvangu anobva atanga kundinyengerera kuti tiite bonde, but inini mukati ndinenge ndakatokuvara kudhara. Vedare ndiudzeiwo kuti ndingapora sei pamashoko awa andinogara ndichingoudzwa. Ndichange ndichitevererawo posti yangu. Iyi ndiyo yanga iri confession yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me as ID. Inini ndiri musikana ane makore 28. Ndinogara hangu ndiri ndega. Kana kuri kumba kwedu takangozvarwa tiri vatatu ende ndini ndega musikana. Ndinoshandawo mabasa ekutengesa. Ndatova ne2 years ndichingogara hangu ndiri ndega. So ndakazombodanana neumwe mufesi tikatoenda kuma introduction kwa sekuru vake, kwa amai vake. Hama dzake zhinji dzainge dzava kutondiziva. So takazotora nguva refu tichidanana ende tainge takaronga kuti tiunganidze mari yekunororwa kwangu zvese nemuchato. Then takazozivisa amai vake tisati taenda kumusha kwedu. After tazivisa amai vake takazotanga kunetsana nekuda kweumwe musikana waaishanda naye. Izvi zvakazokonzeresa kuti tizorambana. Ndakazotora nguva refu ndichirwadziwa, nanhasi ndinongorwadziwa, asi ndakazoenda ndikanopiwawo counseling kuti ndikwanise kuita move on nelife yangu. Asi kuti ndiite move on nelife zviri kuramba nekuti handichada kuona chinonzi mukomana pamberi pangu. Apa kumba ndiri kupiwa pressure kuti ko hausati wava kuda kuwanikwa here. Nyaya yava pakuti ndakamboenda kune imwe chechi ndikazama kuti ndibatsirwe. So pavakazoenda neni kurwizi vachida kundibhabhatidza, ndikabva ndanzi neumwe murume, iwewe haufe wakaroorwa. Ndikabva ndati kosei, zvikanzi tarisa mumvura umu. Pandakatarisa mumvura muya ndakaona sekunge mvura iya yaitenderera. Kutenderera kwaiita mvura ndakabva ndatanga kubatwa nedzungu, ndikabva ndawira mumvura. Pandakawira mumvura ndakaita sekunge munhu ari kunyura, ende ndichinyura kudaro ndaita kunge ndiri kuona vision. Ndichiona vision iya ndakatanga kuona vasikana vainge vari vemazera angu, vainge vakanaka zvisingaiti, vakapfekedzwa maring. Ndingangoti maring acho ingangova iri jewelry inodhura. Then ndakazorakidzwa imwe chair yainge isina munhu. Chair iyi yainge iine macolors ainge akasiyana, asi pachair iyi makala andakabata paiva nekala yegold neimwe kala yemerun. So ndakazopepuka, but pandakapepuka ndainge ndatova kunze kwemvura, vanhu vachindirova nejecha padombu pangu. Pandakazoti pembenu ndakabva ndabvunza kuti ko chii changa chaitika. Then muprofita ainge andibhabhatidza akabva ati, pandanga ndichikubhabhatidza wabva wangotsvedzenuka mumaoko angu, tazombokutsvaka mumvura tikakushaya. Saka patazoda kufondera mapurisa, mweya wabva waburuka zvikanzi munhu iyeye musiyei, achazobuda oga. Saka tazongokuona wapapamara pamusoro pemvura. Pandiri kutsvakawo rubatsiro ndepekuti muprofita uyu akazoti uye kumba kwangu ndikuitire muteuro. Ndakazoenda kumba kwake akanondibatira munamato. Then akabva ati, ndinoda kuti utenge mbiya. Kana watenga mbiya obva watenga nemamwe machira. Kana watenga zvinhu izvozvo tobva taenda nazvo kurukova. Then tobva tanosiya takakwidibira mbiya iyoyo mumvura. Then machira tinobva taayeredza nerukova. Vedare ndiri kukumbira rubatsiro kuti zvinhu izvi zviriko here. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haiti. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, mukomanashi makadii, ndinokumbirawo kuti muise chitupa changu panodziya. Ndaita foni yekukumbira. Ndine nyaya iri kundinetsa. Ndiri musikana ane 24 years. Handizivi kuti rudo here kana kuti kushusha kana kuti kuchengera pamurume wangu. Tava negore tiri tose, asi he is always digging about my past. Kana kuri kunzi angoita mistake akabata foni yangu, anotanga kutsvakiridza zvimachats zvekudharadhara ndisati ndava kutombogara naye. Inobva yaita nyaya hombe zvokuti pamwe pacho anogona kutondirovera nyaya iyoyo, but still ndiri kungoshinga ndichishingirira imba yangu nekuti ndinoida. Kana ndikabatawo foni yake ndinogona kutoona ane macontacts ema-ex angu. Handizivi kuti macontacts ema-ex angu anenge achimadii. Yes, hapana munhu asina past, but kana ava kutsvaka about my past akauya kwandiri achindibvunza, pamwe pacho ndinotoguma ndava kunyepa to protect imba yangu kuti tizazonetsana. But anobva aenda obva anotsvaka
proof, then akauya neproof iya ndikazobvuma anobva atanga kundirova. Tiri panhau yeFacebook, mufoni make mutori neFacebook yangu. I cannot even communicate nemafriends kana mafamily members angu. WhatsApp yangu itori mufoni mangu. Chinondirwadza ndechekuti sometimes anokwanisa kungoblutika machats ehama dzangu. Iko zvino ndava kungoitwa munhu anovhaira nehama dzangu. Please ndibatsireiwo, handizivi kuti ndoita sei nekuti kubvunza kudai ndatopererwa. Ndoramba here ndakashingirira pamarriage iyi. Mukomanashi, notify me when you have posted. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Tinongoti no to gender-based violence. Ndakataura nevamwe mukoma vari kuUK. He is very passionate about nyaya idzi dzeabuse. Saka I hope kuti as time goes on tichazoita chirongwa also chinofokasa pavanhu vakambosangana neabuse. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, ndine nyaya iri kundinetsawo mukurarama kwangu. Ndaiva munhu aizvishandira zvakanaka, ndichiita mari dzangu, ndichitobhadharira vana vangu maschool fees in time, but now kana pekutangira handichatoziva chakatanga kuitika. Ndaiwa netenda rainge rakakura. Ndakati ndiri pakati pekuita basa iroro, ndakatanga kuti kana pari pakati peusiku ndaipepuka ndichinzwa kupera simba mumakumbo, then ndobva ndaita sendinotenderera musoro, kushayiwa kuziva zvandinenge ndiri panguva yacho. Ndobva ndatanga kunzwa chest ichipisa, hana ichirowa. Zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika until one night ndakazongopepuka ndatova kuchipatara. Zvinhu izvi zvakaitika muna February last year. Saka ndakati ndichipinda muhospital kudaro ndakazongopindwa neimwe pfungwa yakabva yanditi tiza muchipatara, but ndakati ndawakumba kuti ndirare kudai zvairamba rainge ratova dambudziko. Then gore rose ra2022 rakangopera kana maricho zvawo handina kana kumbobvira ndaita. Mota dzose dziri 2 ndakabva ndadzitengesa kuti ndikwanise kuwana mari yechikafu nekubhadhara maschool fees eform 4 negrade 7 kusvika ndati regai ndibobva muBotswana ndiende hangu kuSouth Africa. Ndakati ndasvika kuSouth Africa kudaro kutaura shuwa upenyu hwakatowedzera kuoma, asi chinondinetsa kana ndikaendawo kuchechi hapanawo anokwanisa kundiudzawo dambudziko rangu. Ndichitaura kudai handisi kuwana hope usiku. Kana ndikangoda kubatwa nehope ndinoita sekunge njere dzangu dzinenge dzava kurasika, ndotopedzisira ndakunokinura door kuitira kuti kana zvikaipa ndinobva ndangodanidzira vanhu vobva vangouyawo kuzondibatsira. Kana kwaedza mukomanashi, njere dzangu ndipo padzinozoti pembenu. Mukomanashi, ndinokumbirawo rubatsiro kubva kuvanhu kunyanya vanonamata. Ndatambura nemweya uyu. Nawo kana basa zvaro hapana apa vana vari kuda mari yechikoro, but ndaitova munhu anozivikanwa nenhau yekuita mabasa. Please post for me ndikwanise kubatsirikana. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti mundiposterawo nyaya yangu. Inini nyaya yangu yakamira yakadai. Ndine mukomana wangu wandinodanana naye. So mufesi wangu uyu akati anoda kuonawo tsano vake vanova bhodhi vangu nagulezi vangu. Isusu tinogara kunyika yevatorwa nabrother yangu. Nyaya iripo ndeyekuti bhodhi vangu vanondichengera zvisingaiti. Vanondichengera sekunge nditori mudzimai wavo. So ivo vanoti havadi kuti ndiite mukomana, vanoti uchiri mwana mudiki, but ndatova ne22 years. Kana dziri nhau dzevanhurume ndinotoziva kuti chii chinonzi munhurume, but vanondibata sekunge ndichiri mwana mudiki. Handizive kuti ndingaitawo sei kuti mukomana wangu auyewo kumba akwanise kuzivana natsano vake, nekuti kana pari pamba chaipo handitobvumidzwi kuti ndibude pamba zvisina kana mvumero yavo. Kunyangwe ndigere panze vanotobuda vobva vabvunza kuti uri kugarirei panze, kasi pane vanhu varoda kuti vakuone here? Shanje dzavo dzinondinetsa kuti dzinorevei. Please, handichina kana mufaro zvavo pamba apa. Ndingaitawo sei veduwe? Please help me. Mukomanashi, muzondiudzawo kana maposta. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kune mwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi nagogo yangu haisiri confession zvayo, asi tiri kutotsvakawo rubatsiro kubva kuvana veZimbabwe. Ndine muzukuru, mwana wavatete vangu. Mwana uyu atambudzika zvisingaiti. Kana takamutarisa mwana uyu anorakidza iye kuti akajoiniswa cult, kana kuti ari muprocess yekutojoiniswa satanism chaiyo. Zvinhu zvacho hazvina kunyatso kujeka.
Saka pari zvino chatiri kukumbirawo namba dzefoni dzevanhu vanoti vanonamata zvechokwadi nenhau yekuti tiri kuda kuti mwana uyu awane deliverance before ajoina satanism. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna gogo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi zviri seiko hama dzangu, please chitupa kandai mubhini. Ndine dambudziko guru. Inini ndakaroora mukadzi wangu wekutanga, ndokubva taita vana vedu vaviri ainge ari matwins, a boy and a girl. Then after 3 months a boy akazoshaya, akangorwara one day. Then nekufamba kwenguva madam vakazobata mimba, ndokubva vazozvara mamwe matwins, a boy and a girl. Then after 2 months the boy akazongoshaya zvekare. Zvadaro inini namadam takazorambana hedu. Then madam vakazoroorwa havo gare ndakazorora mumwe mukadzi. Then mumwe musi takati tapedza kudya chikafu manheru tatorara paya, akazomuka around 1 am. Akatanga kuchema achiridza mmere, aita kuzvidzura wifi yake achichema achiti kubva nhasi handichadi zvangu nezvake, handichadi hangu nezvake, ende airagidza kuti aitova munhu aiva serious. Apedza kudaro takazotanga kunetsana until kunze kwachena. Then manheru pandakazodzoka ndichibva kubasa ndakarohwa nethe shock of my life. Ndakawana painge pakanyorwa tsamba yainge yakanzi nhasi ndasangana neumwe murume akandinyenga, saka ndatoenda naye kuMozambique, iwewe nezvako handichadi. Chakanyanya kundirwadza ndechekuti ndainge ndichangobva kumutengera motikari pabirthday rake, saka akangoenda nemotikari iyoyo. Vedare kutaura chokwadi, pese pandinozama kunyenga chero mukadzi ndinobva ndatorota ex-wife yangu, ende zvikadaro ndinobva ndatorambwa the same time pasina kana chandinenge ndatadza. Ex-wife yangu ndakatombozama kutaurana naye ndikamurondedzera situation yandiri kusangana nayo, but iye akabva angoti sha ingawani takarambana, saka uchiri kutsvakeiko pandiri, because inini tarisa kuti ndakaita move on, ndatova mukadzi weumwe munhu ende ndakatozvarira munhu wandiinaye vana, saka pandiri uchadei zvako. Maybe kumashure uku une hure rako rakakugadzira ndiro riri kukonzeresa kuti usakwanisa kuita move on. Zvinondirwadza vedare kuti pari zvino ndine umwe musikana wandiri kudanana naye. Mumwoyo mangu ndinonyatsozvinzwa kuti musikana uyu ndinomuda, but I am afraid kuti the moment yandichamuudza kuti ndafunga kukuroora, zvinhu zvose zvinobva zvadhakwa, nekuti ndizvo zvinoitika kana ndiri kungojola nemusikana, tinonyatsowirirana. Asi the moment yandinongoti ndafunga kuroora, zvinhu zvese zvinobva zvangodhakwa. Please ndiri kutsvakawo rubatsiro. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma Nashi, please post for me as ID. Inini ndiri kudanana nabamunini ende titori nemwana tose. Ndakaroorwa ndine vana vangu 3. Murume wangu akandiwana ndine mwana wangu 1. Then ndakazoita mwana naye wechinumber 2. Then wekupedzisira ndewabamunini. Ndaigara nemurume wangu kuChegutu. Inini handishandi asi murume wangu anoshanda. Takazotransferwa zvedu nekuti murume wangu ainge awana rimwe basa. So basa rake iri dzimwe nguva anoshanda manheru, dzimwe nguva anoshanda makuseni. Rudo rwainaka zvaro mumba, hapana kana chandaishaya kubva kuhembe chaidzo ndaitengerwa. Nyaya yakazotangira pakuti bamunini vakazowanirwa basa nemurume wangu, ndokubva tavatora kubva kumusha tikatanga kugara tose pamba pedu. Asi murume wangu ndakambomuudza kuti ko bamunini wadi wavatsvakira rumu yavo, asi iye akangoti sezvo tiine 2 rooms hazvina kana basa, hapana pandingarasa mwana waamai vangu. Saka zvakazoitika ndezvekuti kukambani kwavo vakazotanga kushandiswa mashift ainge akasiyana, umwe aishanda masikati umwe achishanda manheru. Then murume wangu akazonzi atange kushanda usiku, saka bamunini vaizotodzoka mukoma wavo abuda kudhara. Iniwo ndiri munhu anofarira kuzvionera mamovies ake, especially maromantic comedies. Saka nerimwe zuva ndakaenda ndikanokoperwa mamovies muflash, then ndakabva ndauya ndikatanga kuona hangu mamovies angu. Saka bamunini vakazopinda late, vana vainge vatorara, tikabva tatanga kuona romantic movie riya inini nabamunini. Saka romantic movie iri rakazotanga kuita zvinyadzi zvainge zvisingaiti. Ndakambotanga ndichanyara ndikashinga, pedzisire ndakazoona bamunini vagara pasaidi pangu, ndokubva tatanga kutokisana paya zvekuti ndiani izvo hazvina kana kuzombouya mupfungwa. Takazoita
bonde, ende kuita bonde kwatakaita kwakazokonzeresa kuti tive vanhu vanongogara vachingoita bonde. Tinongotaimira kuti pose murume wangu paanongoti nzve tobva tatanga kutobatana kuri kuzama kuita bonde. Ende izvi zvatiri kuita ndiri kunzwa kuti murume wangu chaiye mafeelings naye ari kuita achipera, nekuti sometimes kana ari pamusoro pangu ndinobva ndatonzwa kuti kuzasi ndaoma, hapasina kana chandinenge ndava kunzwa. Ndinozotanga kutoita right pandinotanga kufunga bamunini. Chiri kundinetsa ndechekuti handichakwanisi kubalansisa mafeelings angu mazhinji ava kuwandira kuna bamunini. Vedare ndiri kukumbirawo kubvunza kuti ndozvibalansisawo sei mafeelings awa ari kuwandira kuna bamunini, ndoita sei kuti apere, because chimwe chiri kunyanya kukonzeresa inhau yekuti bondi yatakagadzira kusvika tizozvara mwana tose iri kuramba kupera. Please help me vedare ndisati ndaputsa musha wangu. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidi. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.